vana mai vaingoneswa nemabhunoka vaibvunzwa mwana aripiko. Mindiro yavo yaingotenderera nekuti vaiziva zvinovasungisa. Vaitaura vari kumabhurazi, vaitaura vari kumadhorobha, vaiziva zvinovaurayisa. Kwahonde kwatakabva nako kunorimwa madhumbe, muinyanga matakafamba namo umo munorimwa tuti. Kusendinari kwatakabva nako kunorimwa magwere. Vana mai mai deiko tatouya vana vefu. Pataitaura taitaura nemika, pataichema taichema nemika. Vana mai mai tambudzika nyika yedu iri kuya. Takanyu zvinogumbura kwazvo, zvinogumbura kwazvo, kutaura kuno zvinogumbura kwazvo, kutaura kuno zvinogumbura kwazvo. Zendekera kangoma takanyuka, zendekera kangoma takanyuka, zendekera kangoma takanyuka. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe yewondo Zimbabwe manya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo Zimbabwe yewondo Zimbabwe manya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo Zimbabwe manya takabatesa sekuziva kwamuri kuita tiri kukupai nhoroondo dzana mujibha nana chimbwido kusanganisirawo zvakare vabereki avo vane basa guru ravakaita munguva yehondo yerusununguko. Nekudaro tiri kufamba kunzvimbo dzakasiyana siyana munyika munomu uko kwatiri kusangana navo tichiita hurukuro iyi. Mungave muri mujibha, mungave muri chimbwido zvakare, mine basa ramakaitawo uye mine shuviro yekuti ndinodawo kuti nhoroondo yangu izivikanwe nemhuri yekwangu, izivikanwewo zvakare nemhuri yeZimbabwe. Tibatei panhamba dziri kubuda pazasi apo, tinoronga touya ikoko. Nekudaro pazuva ranhasi tati aiwa regai timboshanyira murandakadzi watigere naye pazuva ranhasi akange ari chimbwido kunyange zvavo pari zvino vave kunzi madzimai, asi toda kuziva kuti madzimai aya kana kuti mudzimai uyu watigere naye pazuva ranhasi ndezvipi zvaakaitawo munguva yehondo yerusununguko. Amai makadi zvino Tiri pedu makadi yenyime tinotenda pandakapiwa kanhamba pakanzi madzimai. Aiwa ndizvozvo hazvina kushata. Handiti madzimai ekumasokwe ndo kwamakunamata ndiko ndinonamata. ndo chechi yamakakura muchinamata kuti makazotiwo inini ndo Aiwa haisiyo chechi yandakakura ndichinamata. Ini ndakabarirwa paRoman Catholic, ndikabhabhatidzwa muRoman Catholic, ndikasimbiswa paRoman Catholic yeMount St Mary's Mission Wedza parusunzwe. Mushure mekuzoroorwa ndakaenda kunonamata Anglican ndakuhonde vhare kuCosten School kurupinda. Saka mushure mekuzoshaya kwemadzibaba ndakuva ndega wangu. Pane zvimingaidzo zvinyi zvaunongoona kuti wega haukunde wakutsvaga mubatsiri. Saka ini ndakazvotsvagira hangu mubatsiri wangu ndakamira ndiri paJohani Masowe. Ndo pandinonamata tiri pamuchinjiko weJerusarema asi tiri vana vepachishanu. Tinotenda. Tinotenda. Regai tidzike kuwedza. Handiti ndanzwa kazhinji kunobhabhatidzirwa munhu ndokwaanozvarirwa ndizvozvo. handiti saka handei wedza. Ndoda kuziva kuti musikana watiri kutaura naye tiri wedza ndiani, akazvarirwa kumhuri
yepapi uye kunzvimbo ipi? Munhu wamuri kutaura naye unoyu ndinonzi Tsitsi Choto. Ndakabarirwa kuHwedza kwaSvosve mubhuku raChoto. Tikafunda paSt Paul's Sango School kusvika tanyora magrade 7 edu. Ndabva ipapo ndakaenda kunoita dressmaking yangu paMukamba Rural Council yeRuzane. Mushure maizvozvo takanga tamirira kuti tichienda kuzvikoro nokuti mari ndo dzainyanya kunetsa. Saka takamirira kuti ndiende kuchikoro. Muna 1974 ndiye ndaita dressmaking. 75 takagara tiri pamba. 7 tichiita zve Young Farmers Club. Tairima tiri Young Farmers Club tichiita macompetition tichidi zvinhu zvaitivaraidza munguva yese iyoyo. Mu 76 takachingori mukurima imomo tichirima zvinhu zvedu tichizvitengesera zvokuti wanga usingaoni kuti upenyu hunooma nokuti tairarama mukurima. 76 muna November takatanga kungonzwa karunyere kupi nemwana wataitamba naye musikana aibva mubhuku remasango achiti kwedu kwakauya magandanga akauya nemakuhwa asi aibva ati musazvitaure. Ainzi Balbina akafa. Aiwa mwana watete wangu akashaya zvake. Balbina akauya achititaurira inini naEveline. Zvikanzi kwedu uku kurikuuya magandanga. Vanozviti magandanga. Asi musazotaura kana paitaura aitotaurira pasi pasi. Kunge varipo. Saka adaro isusu takazvinzwa ubva tangozvichengeta tiri vairi. Saka taingoti naEveline yatikati newe. Saka magandanga acho akamboita sei? Rakazoti rimwe zuva munguva dzemanheru muna November imomo. Isu dzimba dzedu dziri kwakatangira raini. Vakabva vatanga nekumba kwedu. Vakabva vangoti pfacha vamwe pahwindo vamwe kudhoo musha wese padhoo panokwa. Amai vadaira. Baba vangu vanga vachishanda kuHarare taigara namai. Indidaiwo musikana mukuru. Vanoka. Pavanoka paya tadongorera. Tone mai vanhu vaya vane pfuti. Inini ndakambozvinzwa saka ndo magandanga aitaurwa nabhabhi aya. Ana yanga yakubika manhanga. Hatichagoni kana. Wabva wanzi mukai. Handei kwaSabhuku kwenyu. Hapana ari kusara. Tadungamidzwa. Tadungamira taenda kwaSabhuku kuya tasvika musha wese wasara maSabhuku. Tabva vatanga kutaura vakati vana amai nevabereki vese muri pano. Isusu tisu tinonzi magandanga. Amunonzwa achitaurwa kunzi magandanga mumaredhiyo asi hatizi magandanga. Tiri vana venyu. Isusu takada kuenda kuhondo nechimiro chiri mukati menyika ino. Udzvinyiriro huri kuita varungu vanovasirivo varidzi vevhu. Iri vhu riri redu. Ndo zvatakada kuti tiende kuhondo tinorwisa titore ivhu redu tizvitonge. Apa tiri kutongwa nevarungu takuda kuzvitonga. Saka isu tiri vana venyu ana mai. Hatisi magandanga. Hatisi materrorist sekutaurwa kwazvinoitwa. Asi hatirirambe zita iroro kana rikadaidzwa nokuti tiri mariri. Vachibva vaimba vachibva vadi vanhu vese vaingodairira kutya hapana akanga akasununguka. Zvikanzi zvakanakai chidzokerai kudzimba kwenyu. Takudzokera kunze kwakuedza. Munhu nemunhu vaenda kumba. Hazvina anotaurira mumwe kana kubvunza. Ivo kana kuti uzoti vaenda nekupi. Vaenda nekupi. Aiwa. Vabva vati tiruda kuti vasikana nevakomana vasare panapa. Vabereki tiri kuda chikafu. Musati mabva pano. Chikafu chenyu muchasarudza pamunobikira. Kana matibikira chikafu munopa vana chimbwida ndo vanobika. Vobva vatiigira chikafu ichocho. Isusu tinodya chikafu chenyu nokuti tiri vana venyu. Zvamunobika ndo zvatinodya. Hembe tichawachirwa naivava. Vana vakomana ava tichanga tichavatuma vachititaurira kuti
masoja ari pakati kana kuti kwakati kwakamira zvakati isusu toonawo kuti tatiza here tarwisa here kana kuti taita sei zvichibva muvakomana ava tinoti vana vamujibha ndo zita ratinovapa ava vasikana hanzvadzi dzedidzi vanonzi vana chimbwido kubva nhasi hanzvadzi maakunzi vana chimbwido tati zvakanakai zvatinofuga vabereki ndimunotipa kubva nhasi muchatiunganidza magumbeze achagara kumba 1 kana radoka vanonotora magumbeze vana mujibha nana chimbwido votipa patinenge tiri tofuga magumbeze iwayo hatiende nawo tinosiya nokuti mangwana tichada kudzoka futi tichifuga magumbeze iwayo zvakaenda zvakavasara kuedza zvatogadziriswa zvatogadziriswa zvese izvozvo munoziva kugadzirisa kwemunhu ari kutya anokurumidza ka zvakava zvatogadziriswa zvese izvozvo saka zvadaro 76 uya takapedza December wese makomuredzi ari kuuya tiri kuenda kunobika tiri kunowacha vakomana vari kupawa mainformation kuzoti 77 mama unzi chimbwidani baba ndizoti ini ndanaombochinjwa zita ndakazombochinjwa parakatengeswa space apa ndaingonzi tsitsi ndaingonzi tsitsi rangu rekubhabhatidzwa ndakanga ndakanzi Emma asi takadzokera kungoramba ndichingonzi tsitsi ndobva ndabva muna 77 muyomo tiri kuenda nayo January February muna March hondo ikati unotamba kwapisa kwapisa muna March March April May June mazita edu zvino atengeswa atengeswa kuna Smith vabva vambouya mumusha muyomo varova vanhu isu tabva tatiza tabva taenda kunogara mugomo rekwasango saka mugomo muya ndo matakarara patakarara mugomo umu ndakanda yakati inini naEverini naGeorgina Kariwo Everini Choto Georgina Kariwo Faustina Dake na Thomas Nyahuye saka tarara mugomo uya taiona zvese zvaiitika mumusha wedu nokuti muri mugomo makuseniseni masoja akafuma kumuka akafamba nemusha wese achirova vanhu achirova vanhu kunzi isusu tiri kupa tikuda kuona vanhu vanotsitsi vanani taitonga tatonyorwa mazita edu saka ipapo ndopatakati vedu weka iyi nyaya yatoshatai ndobva tatiza takuenda kuHarare ini naEverini ndobva hanzvadzi yamai vangu yaiticha pagoto ndobva yanditora kwagoto zvikanzi uya kuno ndobva ndambogara paSendeni's Mission naticha Ruzane tagara paya kumarondera kwamuka basa zvikanzi nasekuru chienda kubasa kumarondera ndaenda kubasa kumarondera vamwe vangu varimo mukati muvatiza umwe nomwe aendawo kune wake vasikana tatiza ka vamakomuredzi akuya pasina vanobikira hondo ikati yatanga kuvabereka zvikanzi mumwe nemumwe ipapo ndakaenda ndakushanda kwaMulena mumarondera ndobva ndabva kuya ndobva ndanzwa kuti mumwe wangu Everina ari kumapurazi kuna sisi vamwe ndobva taenda kumapurazi kuyoko ava kwaMulena kuya sekuru vanga vanditi ndidzokere kumusha kuna sekuruku tatadza kuwirirana ndobva ndati kumusha handisudzokera saka tsamba yavakandipa yekuti unonopa mai hanzvadzi yavo sekuru vaivowo kumarondera ndakaibvarura anhamba ndakava ndaibvarura ndobva ndaenda kumarondera tabva kumarondera bva tafurirana naEverini Everini ubva aenda ukwekwe kwaione nababa wake inini ubva ndabva ndaenda ndauya kuno kuHarare kuna nababa vadiki ndauya kuHarare ndawana basa rangu mamutesva handakushanda ndiOgustika July takushanda tone vamwe baba mukuru vedu vauya vanzi zvanzi dzokai kumusha hanze mubereki wega wega ane mwana asina kudzoka tiri kuuraya kuno tikati zvino vabereki vofa ndakanga ndichishanda naFaustina mwana wababa mukuru vedu naFaustina wangu takafamba tichitsvaga munhu anoda basa kuti timusiye pabasa pamutesva pataishanda ndobva tawana watakangoti iwe ngobvuma tione kuenda kana taenda usara wasiya tisu ava tamuwana tatora bhazi redu rekumarondera raenda nekwaMurehwa
rapinda mumarondera munhingi mumarondera taburuka mumarondera tatora bhazi redu rekuwedza tiri muna August manje taburuka tasvika pawedza pedu paya tabva tasvika makomuredzi akabhesa pamusha pedu tabva tasvikopfuurira nehembe dzedu dzatabva nadzo kuHarare tapfuurira kubhesi kuya uku kuGP yedu yemanheru paGeneral Press yemanheru tasvika tatambirwa vamwe vacho taivaziva ipapo vamwe vaivo vatsva takafara kani redhiyo rumba ngairidzwe musi iwoyo pakaridzwa rumba pakatambwa saka patambwa kudaro pakaita maSelusi Scouts aivo kwamatsvai akauya mbichana ainzwa kunoizi imbwa dzichihukura makomuredzi votuma vamwe vavo kuti vaende kupatrol vatsvage kuti imbwa saka ndokunga vaitiwo panenge pachiuya ava ivo vaitizirawo mumashure kuzoti makuseni aya ndobva tati makomuredzi ati disperse makomuredzi zvikanzi nemumwe komuredzi aitwa Charles Mamvura zvikanzi vasikana nana Mujibha hapana munhu ari kusara pano munhu wese disperse nhasi kune hondo taingotovuka kutaura kuti tatatambopinda mubetro tatisati ndobva tati alright zvikanzi magumbezi ese ngaadhispeswe mapoto ese ari pano ngaadhispeswe vamwe vakudhispesa tikati isusu toda unokumbira kubhesi kwaenda makomuredzi kuti tinochinja hembe dzedu nokuti dzakaita target tinotsvaga hembe dzakanaka kumba mumwe mwana wababa mukuru wedu hanzvadzi yaFaustino yakanga yakuvara chigunwe yaita grade 7 saka yaidawo kunobhanijwa kubhesi kuya namedic kuti izoenda kuchikoro paiva nevamwe vasikana 2 vakanga vabva kugangare kwaGandanhamu mumwe aivo kwaRuzane mumwe aivo mwana wokwaGandanhamu vanga vatizawo hondo ikoko kunyangariroko vauyawo kwedu uku uya Nometa aiuya pamukoma wake anga ari mumusha medu Upepechu aiuya pana mbuya wake vanga vari mumusha medu ndopavakauya kuona saka vaivawo kubhesi vasikana ininiwo naivo takati satazivana nokuti takasvikawo varipo tagara zvedu kubhesi kuya uku nguva diki ndichingopinda mubhesi tiri kutaura nyaya yekukumbira kuno kuchinja hembe ndobva tanzwa takangonzwa kutinhira ini ndakatobvunzwa zvikanzi ko nhaitsitsi kune chigaire uku inobva ndatodaira ndikati chiriko chekwamombe pandisati ndambopedza iri kokuti yapadenga dzimwe dzaenda nekuseri kwegomo dzimwe dzaenda nekuseri kwegomo dzimwe nepakati makabhombadhiara dhaikota mumashure zvikanzi makomuredzi hondo yatanga dzakutotendera kubva neukicheni dzichiuya kubhesi zvikanzi makomuredzi hondo yatanga saka isusu patakanga tiri muzasi megomo rinonzi chapinda charova ndomatakanga tiri saka muzasi megomo mune goronga ririmo rakakura goronga iroro toyambuka mugoronga tobva taenda paminda ndobva isusu tanzi nemakomuredzi uku kwaiva kune chikomo chiriko chine mapako panonzi paShongwe saka isusu ndobva tanzi nemakomuredzi vana Chimbwido nana musasatize kuenda kure nokuti hondo yatotanga toda kuzoziva direction yamuri rambai muri kunoku kusaidi kunoku isu vatiza vese vaenda isu tasara pairi bva tateerawo ndobva tanotsvedza bva tapinda mugoronga riya iri takati inini Faustina mwana wabanguru wangu Nometa uya wokwaGandanhamu wokwaRuzane naPepechu wokwaGandanhamu tabva tapinda mugoronga muya uyo anga achidawo kubhandidzwa chigunwe chake Petros apindawo nekumusoro aiwandawo ikoko tabva tarara paya mai muna August munoziva nzvimbo yehwedza muna August kune kusina kana chinhu chegirini aingori mashizha neuswa wakaoma vatatanga kuzvifukidza neuswa nemashizha nemavhu imomuya umo tarara saka kurara kwatakatakaita ndakaisa inini musoro wangu ndakaisa pamakumbo aPepechuwa ndobva ndakaisa musoro wangu makumbo angu ndakaisawo padumbu raNometa takaita kunge takarongana kunge hope kudai uyu Faustina anga ari kwake ega uku anga asiri pane vamwe isu atatu tisati takarongana kudai ndiri pakati pavo uyu Petros ari kwake
yakabva yapinda helicopter mugoronga bva yakwidza negoronga riya ndobva yauya bva yadzika naro ndobva yauya bva yakwidza bva yanomhara pamhiri pegoronga. Isusu tirungozvionera ipapo, hatisi kusumudza musoro kana kudii. Nguva diki diki tinzwe zvakuita mabara patiri, taungonzwa kuti hapana akasumudza musoro. Kana vakapfurwa ava havana kuti maiwe takangoti tiri vapenyu tese. Saka vaivo varungu vairi vese vaivo neNATO. Saka NATO yemumwe yakapera, yemumwe ndo yaivo nemabara. Saka aivo nemabara uyu ndiye akapinda mukati megoronga muyomo, akatsvaga pekutsvedzwa napo bva apinda. Uyu asara kumhiri uku haasina mabara. Ndobva uya yasvika ndobva asvikobanha Faustina uku. Faustina bva atanga kudai kubvisa mavhu kumusoro. Ndobva auya patiri ndobva abanha uyu ari kumakumbo kwangu uyu haana kusumudza musoro. Ndobva auya pandiri, saka paakauya pandiri ndakabva ndamuka ndobva ndamubata. Ndobva ndamubata ndikati uyu ndiri kutofa nayo, uyu handisi kurega, ndikapfurwa naari kumhiri uku tese. Saka inini ndaiti pasimba rangu rese ndaimuisa kusaidhi kune uyo uyu kuti tarisana ne tarisana nemurungu wandiri kuona ari uko. Taichengeta vhudzika, akabata vhudzi akagwina akadii zvakashaya basi. Munhu handina kuregera, munhu handina kuregera, ndakatoti tiri kutofa tese. Ava vamwe wangu uyu apfurwa gumbo uyu, pana ndakaisa musoro wangu akapfurwa gumbo bva radambuko, bva rasara rakabata nechidatira ichi chekuseri uku chete. Uyu haana kumbopfurwa kana scratch uyu ari uko. Mumwe wangu uyu ari kumusoro kwangu uku, wana ndakaisa musoro akapfurwa nekumusana. Saka anga akarara nedumbu, ura ubva wabuda, asi wanga usati warohwa nemhepo. Saka akaramba akarara akadii akadaro. Isu hatauziva kuti apfurwa. Tanetsana nemurungu yavo ari kumhiri uku, ndobva adeedzera uyu zvikanzi chivasiya vape pekugara, vasabve ipapo, vasarende vari ipapo, tozovatora nokuti ndo vachatipa statement yezvaitika muno nekune magandanga nepanogara magandanga. Ndobva murungu yandiregera, ndobva zvanzi chitora mumaoko uchigara yapa. Ndobva tagara, mama Bhuna achatotaura shona ka, ndobva shona yemumapurazi, ndobva tagara. Saka taigara chingo tanzi nosumudza maoko kudai. Saka takadai wopedza ibata tombokanganwa wovhunduka. Nguva diki diki apa ndege dziri kutenderera papfuti dziri kurira, pashongwe apa pachiri kurira pfuti chete nehelicopter dzadzichidona, pakabva pazoya kajeti kakabva kakwidza nepagoronga paya vakaenda pashongwe paya pane mapango, vakasvikotarisa pasi kudai. Panguva yakakatarisa pasi kakungosumudza musoro kudai, pakarohwa bhombu risingaiti, rakasviba kuti ndo, richiita kunge riri kuteera ndege yacho mudenga kudai. Kachibva kaenda, vakadzoka vakabhomba futi, aiwo maine majeti aya. Ndobva vakadzoka vakabhomba futi. Payanga yakudzoka imwe yechitatu kana ndiye imwe yechipiri kana ndiye ambotanga uya, pazasi apo paiwe netsime riripo rekasipiti, pane mikute zvokuti. Saka mukute muya makwira comrade vainzi Bob Killer mukute mumo. Bob Killer akabva ataimira ndege iyai, jeti riya, ndobva rabva rapfurwa. Saka rakauya nepatiri richidonha maflagmans, richidonha maflagmans achipisa moto achienda bva ranodonhera kuseri kuminda uko, bva ragweshawo richingoenda kusvika rakanotsva riri ikoko. Rimwe racho riya harina kuzobhomba, rakabva ratoenda. Vanoti imwe yangu yadura. Hondei yakatanga kuma6 dzamakuseni, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ndege dziri kubhomba, pfuti dziri kurira. Dzimwe ndege dzakaenda kunodonhera kumagadheni ekwachoto unge takuenda kumusha unonzi kwakandawasvika. Ndokwakadonhera mamwe mahelicopter. Nanhasi hapamere sora pakadonhera helicopter iyo. Ivhu racho rakangosviba rakaita chibvukubvu, harimere sora. Dzimwe idzi dzaingodonhawo imomo, pakarwiwa. Isusu tingoripo chete. Takazonzwa kwati zii kwangosara kabhomba dhiyara kaya kanongotenderera kaya kanenge nechirei kaya, ndokakangotendерera madhaikota ese aenda.
neherikopta 1 yakanga ichiti ikaenda kurest camp kuChisasike yodzoka yoenda. Hatina kuziva kuti yaitakura masoja. Angapfurwa. Hatina kuziva kuti yaitakura masoja. Isu takangoti herikopta iri muhondosve. Chatakazoziva kuti yaitakura masoja ndekuti patakazotakurwawo isusu takaona iine ropa. Makatakurwa neherikopta. Saka isusu takagara paya hondo yati zii kwakauya masoja emabhoyi akabva nekugoronga kune mukomana uyo. Zvikanzi uyo ari pano apfurwa uyo. Ende akapfurwa zveshuwa NATO inofunga yakaperera musoro make. Akanga mazina akarembera kudai. Aida anga nechigunwe. Ziso iri rakabuda rakaremberawo kudai. Musoro wese wangu wakatekeshwa kana kuti uzoti munhu ndi akadii. Anga asingaite. Mwiri wake wese wairaiti musoro chete. Ndobva vamusiya mubva vauya patiri. Saka ndimaona nimi. Sumudzai maoko tasumudzai iwe. Zvikanzi makaura. Mama yakobikira varume venyu kamunomu. Ati unombodaira kana. Bva vabana uyu. Zvikanzi uyu achibva atyorwa gumbo uyu. Zvikanzi uyu afa uyu. Uyu. Zvikanzi imi muri vairi ndimapona kaimi. Iwe uchitora mumaoko uyu ugare naye paura. Ndobva ndati Faustina uya pano. Ndobva Faustina agwesha. Ndobva uya pandiri. Ndobva ndati Faustina angapfurwa. Anga asina. Anga ari kwake ega. Ndobva ndati Nometa uya pano. Nometa atonyarara. Sikutaura. Isusu hatisi kuona kuti ura hwadi uko wakabuda panzi. Tiringoti akarara. Tikati Perpetua chiswedera pano zvikanzi uya utondidhonza ndapfurwa gumbo. Ndobva ndamudhonza bva tagara. Ndobva pabva pauya herikopta. Ndobva yamhara kumhiri kuya. Ndobva pauya masoja mamwe. Ndobva vatiti uyai iwewe batiranai mumwe. Ndobva taenda kunobatirana Petrosi nemumwe wangu uya. Taingobata gumbo. Vatazvuva tichikwira tichitsvedza tichidzokera. Taiti ukabatirawo pamudzi ndizvozvo. Tokwira naye tayambutsa takabata makumbo chete tichizvuva. Taisa pamhiri paya. Vanzi handei vachitutungamira vamwe mashure vamwe pamberi. Tasvika zvikanzi iwewe takurai uyu. Tatakura Nometa. Saka nguva yatakazvuva Nometa ndo yaakabva ati ndopatakabva taona ura kubuda kunze. Saka ndo nguva yaakapera iyoyo. Saka nguva yese yanga asati apera. Asi nguva yatakamudhonza ndo nguva yaakapera nokuti ura hunga wachiti panze pfacha. Akapfurwa nekumusana. Ndobva tamudhonza neura hwake hoho. Vatadhonza kubva taburitsa mugoronga. Vataisa Petrosi. Vazvanzi dzokai. Vatadzoka iwe. Zvikanzi iwo mukobvu iwo bereka uyu. Ndabereka uya wachorwa gumbo uya ndichidonha naye. Ndichibatira midzi. Pamwe uchitsvedza uchidzokerawo mashure. Uchiita kufudzwa ngemombe iri pachirei. Tabuda zvino tagara pazvitunha zviya izvi. Pazvitunha zviri inewakuvara nesu tiri tu tisina kumbokuvara takagara ipapo. Zvikachinzi imimi musina kukuvara imi muchatakura ava muchiisa kune herikopta. Saka herikopta yacho yakauya ainga isina kuvhara windimiri. Yaitenderera windimiri. Saka payakauya isinika yakauya ichida kumhara padhuze nekuti imhare padhuze nezvitunha. Ini ndakafunga kuti ida kumhara patiri. Saka masoja anga akamira nekumutuku. Ini ndakabva ndasumuka kuda kuti zvikanzi gara pasi. Pandakagara pasi ndakagwesha yakasarawo mhara ndaenda tomumasoja macho kudhara. Imomo. Ndobva vandibata ruoko bva vamhanya neni vakakotama. Ndobva tanzi takurai ava makakotama. Vatatakura vatakanda muherikopta muya taita kusvikochinjika kudai. Tichichinjika kudai. Vanzi bereka uyu. Ndabereka. Ndauya naye. Taisa futi muherikopta ropa ringobuda. Hembe dzeduwo isusu dzaropa rega neuropi hwaPetrosi. Zvese zvazvangopatiri. Tapedza zvikanzi kwirai. Takwira zvikanzi garai pamusoro ipapa. Vatagara pamusoro pezvitunha paya. Tagara. Saka ndakagara nechekunge kukudhoo. Uku paine mumwe murungu anga akatsika NATO kudai. Uyu achidhiraivha ari papa. Herikopta yabva yasumuka. Takuenda kuChisasike. Tasvika paChisasike pane dhemu. Saka tamu yakatena kudai. Ndakandoda kutodona.
ndobva ndabatira murungu uya handanga ukazvisunga iwo ndobva ndabatirawo murungu uya uyu ndobva iri kupita yazonomhara ndakamubata ndobva yamhara ubva taburutswa takapinda nepawaya yepafenzi yepachisasike yakadai taikwana kunzi hakuna zvokuti unoenda nougedhi ipapo munokwana vatanzi pindai vatapinda iwe taenda tatorwa kune mamwe marumu uya aiswa mune zvitunha zviya zvaiswa mune rimwe bedford uya akuvarawo uyu aiswa mune imwe motikari taenda uko tambonorohwa tichibvunzwa kuti mamuchiitei ndivanani saka nguva yatakanga tiri paya payaka takatotaurirana naFaustina uya tikati shamwari isusu tikabvunzwa pano tinotaura kuti ataenda kunotsvaga huni dzebira mukomana wamapfura uyu anga achida kutotiratidza kune huni isu takatobva kuHarare nezuro takatodedzerwa bira saka zvokuti kuno kwamatipfurira kwakuine magandanga isu hatizvizivi tatatoya kuratidzwa patinoda kuti kusara totakura huni dzebira uyo aenda kuchikoro ndo statement yedu Faustina iyoyo ende ndo statement yatakaramba tiinayoyo saka kana patairohwa pataidii mairohwa mumwe kwake uyu pake makasungirwa pabhenji unodonha nebhenji rako iroro uchimutswa naro bhenji kana wadirwa mvura ndizvozvo tatsunungurwa taiswa mubedford rine uya akuvara gumbo tadungamidzana nerine zvitunha tasvika paSenisgodo paSendenisi rine zvitunha rabva raenda kwaRusapi nerodhi yeRusapi isu tapfuurira kuHwedza tasvika tapinzwa paHwedza kempi paya tatorwa futi tarohwa takarohwa kani Faustina akazoshaya but zino rake repapapa rakarohwa rikasviba kusviba kutsuka ropa robva ratosviba akafa rakasviba iri nekurohwa takarohwa tabva ipapo takabva tazonzi zuva rimwe chete iroro Faustina uyu takazorara tamumarondera Faustina ndiye akasara paHwedza inobva ndapinda muna akuvara ndobva ndaendeswa kuHwedza pamarondera tasvika pamarondera takaendeswa kuhospitari ndobva taisa uyu muhospitari inobva ndaiswa muchitokisi ndaiswa muchitokisi kumusha kwedu hakuna ari kuziva kuti vanhu varipi takakepchwa kubhesi tikatakurwa neherikopita kubhesi pane vakanga vasungwawo kuchisasike pane mukadzi musikana umwe aive nemiri womutsvuku wakadidi newokwamuseka abvawo vanhu vabva vati tsitsi takatomona akapfurwa ndiye akafa vabva vauya nerekuti ndakafa kumusha ndakutochemwa hama dzangu mai vangu ndokwaruzane vekwaruzane vatouya kuuya kunhamu kwatsitsi ari kumarondera ari muchitokisi kusvika mai vakazonzwa kuti kumarondera kune musikana ari kunzi akakuvara kuhondo yakaitika kwaSvosve mai vangu vakasiya matwins ava vakanga vainawo vachibva vaenda kumarondera vainokwirira bhazi kupi kwausina mabhazi ka bhazi raitokwirirwa kuHwedza vakanorara kwaNyamidzi vakazobva paNyamidzi vakafuma kumuka kuenda kuHwedza kwakuwana bhazi kwakuenda kumarondera musikana wacho vari kunobvunza ivo havamuzivi iye haazive mai yangu ndio kuchigondo ndio musikana anga avhizita kwahama yake vakasvika muya kwakubvunzawo manesi ndiri kubvunzawo musikana ari kunzi akakuvara kuhondo yakaitika kwaChoto kwaSanguku kuHwedza zvikanzi ari muwadhi yakati ndobva vaenda vanomuona vanzi mwanangu ini ndiri mai vatsitsi ndodawo kuziva kuti vamwe vako varipi nokuti hatisi kuziva kuti vana Tsitsi naFaustina naPetrus vari kupi saka uyu ndiye akatozoudza mai vangu zvikanzi aiwa Tsitsi mupenyu ndiye akatondisiya munhu asi handisi kuziva kuti vakazomuisa kupi Faustina takamusiya paHwedza Petrus akafa Nometa akafa Petrus naNometa menoti mota yauya yakaenda kunovapisa kupi kuenda navo kupi mai vangu ndo pavakazobva ikoko vototaurira vanhu kuti aiwa mwana mupenyu ari kunzi ariko ndakagara mwedzi wese ndiri muchitokisi chemarondera muchitokisi mekuti kufurasha ndo vanofurasha nekunze iwewe chako kungorara nekupiwa chikafu nepaburi haumbozoti kwaedza here
kuedza kukuziva unonzwa nevanhu kutaura ukaonawo kwati ziye utozwa kuti ravira unenge uchingorimo tarisingabuditswe kana panze kugara imomo kana kusvikira ndazodaidzwa rimwe zuva ndadaira vaidaidza makuseni ega ega vaidaidza register waitodaira zita rako makuseni ega ega nepanze wachidaidza panze uri mukati pane zvimaiyabvenzi ndadaira zvikanzi ndobva vakinura zvikanzi buda ndabuda zvikanzi wakuenda kuwedza ndobva ndabvunza ndikati kufaustina aripi zvikanzi wauri kubvunza takatomuuraya kwasara iwewe ndikati alright hati asisina basa nokuti kufa takatangofunga kuti tatofa kati chaendepi ndobva ndazobudisa taenda kuwedza kuya ndasvika tasangana nafaustina takafarirana kumana takambundirana apa hembe zvadzakaita tsvina ropa hadzisati dzagezwa mwedzi wese dzakagwambira ropa saka mwedzi wese usingageze aiwa wakadaro kuzosvika kuya pahwedza tasiri muchitokisi tatakugara pachimba chaigara vasungwa saka kwaitoriwoya magurupu nemagurupu aitutwa vana mujibha vana chimbwido varume vakuru vana mai vaitutwa kumamisha akasiyana siyana saka isusu sevanhu tatanini tisu tatakumaneja kubika sadza ikoko taitakubikirwa nevamwe tichivatuma kuti imi mubikai inini nafaustina tatisabike sadza tatakutuma vamwe vanenge vauya vatsva tovatuma kubika sadza nekusuka mama senior saka pakazoita umwe mupurisa ainzi Samukange wepahwedza ipapa mupurisa uya akatidedza kumba kwake tiri 2 svika ndiri kudai kumba kwangu ndobva taenda kumba kuya akasvika akati iwe unonzani ndikati Tsitsi Choto Faustina akati Faustina Choto zvikanzi vana imimi kubva nhasi akatanga kuridza marekodzi maplayers aya ekudharaya yenditakanyore mambo yeroman catholic achibva aridza imwe yembira zvikanzi vana imimi kana muchiteera chivanhu rambai munoramba muchiteera chivanhu kana muchinamata rambai muchinamata pamusha penyu hataiziva kuti pangabude vanhu ende nemi wacho tasingazivi kuti mungapone asi muriko saka kubva nhasi kana mabuda pano musasadzokere kumusha kwenyu hakusina vanhu munodzokera kwamaiti kwamuri kuti maamuri kuharare tikati zvakanaka zvechokwadiwo vabva hatigurira ningi hafu bhaa yedu yesipo ndopatakatotangawo kugeza patapiwa hafu bhaa yedu yesipo apa pamwe apa takati akunogeza hedu asi taigeza tisina sipo takazenge takuti atapiwa yemapureti iya toti vanhu sukai neupfu isu totora sipo iyai toti mumwe anenge achigeza obva awacha hembe ini ndikawacha hembe yangu ndopaari panze onanika ndichigeza kana yangosota onditambidza ndopfekawo iye opindawo owachawo yake onditambidzawo ndonanikawo saka rimwe zuva manje tanga ndakamira panze ndiri kunanika hembe yaFaustina pawaya kudai padhuze nekurodhi yekudzika kumashopu epahwedza pakembi paya ndobva ndaona mainjwofu ende taisingabvumirwe kutaura nemunhu taisingabvumirwe kana nepadiki kunze kwokutaura tiri 2 taisingabvumirwe nokuti taitonzi tiri magandanga tainzi takaviga pfuti tiri magandanga saka taona mainjwofu vaivo mukadzi waheadmaster wepasango ndobva tati mainjwofu makadiko ndobva vakuuya kuwaya ndikati musauye tiri vapenyu ndiri pano Faustina ari kugeza tiri 2 tiri pano pahwedza ndobva tatsigira futi mashoko amai vakabva nawoko tikati Petros akafa nanometa Pepechuwa akakuvara ari kuhospitari kumarondera mainjwofu vayobva vazoenda naro bva vanoritowo kumusha vakati aiwa ini ndatomuona asi vapenyu zvakanaka ipano zuva rekunzi taakubuda tabva tapiwa mawarendi ekufambisa zvikanzi kwaive nebhazi ramushandira pamweka anzi takupai mawarendi aya mawarendi enyu ndeyekuti mukabva pano muri kunanga kuharare hamusi kuenda kumusha ndekuti kumusha kwenyu hakusina vanhu
tikati zvakanaka. Tapiwa tiri 2 tasvika paHwedza paya pamabhazi, tapinda mubhazi redu kuti tamboenda Harare. Avo Rusunzwe ndokwaraenda nako, raigumira paRusunzwe. Tabva taburuka paMount St Mary's paya. Sezvineiwo paMount St Mary's takasvikosangana nevasikana vana Akunina Choto vanga vabva kweduko vachigara Mambira, mumaenzi Mambira kuMount St Mary's, vaine makomrades. Saka mukoma Charles Mamvura vairota, vaisvikirwa. Ndo vakatuma vasikana zvikanzi endai munogarira pagari nhasi. Ndaona vasikana vekusungwa, ndaona vauya nhasi. Ndobva vauye, saka takasvika varipo. Vasikana vama vaona muuye navo. Taburuka bhazi redu, taona vana Akurina vaya. Nguva diki diki, maBedford emasoja asvika, pfacha. Svetu masoja aburuka. Takabva tangopinda mumwe achipinda mukaunda achibereka mwana, mumwe achitanga kutengesa, tichingoda. Hapana wakaziva kuti ndaswe pano. Masoja abva atenga, tatovatengesera magari muya. Maprize ainyorwa onyamirwa. Ainamirwa. Ndobva tatovatengesera, ndobva vadzokera mudzimotikari mavo, avo bva vaenda saidhi rekuchigondo. Isu bva tasara, bva tabudawo. Zuva rovira, ndobva tafamba, bva taenda kwaMbira, ndokwakava kuinana mukoma Charles. Bva tasvika, takatambirwa zvakanaka. Makomrades akafara kani, nesuwo takafara musiwo. Bva tatorwa nemakomrades vakutibvunza kuti zvakafamba sei, makazodini, makadii. Ndobva taedza kuvatsanangurira. Asi makomrades aya akafa paShongwe akabhombwa nejet fighter aya, tisu takaatuta. Tisu takaakanda muhelicopter. Yaiti ikanga yazara yoenda. Nokuti section iyoyo yakanga ine makomrades akanga ari 10. Saka pa10 pakafa 7 makomrades. Pamakomrades 7 vamwe vacho ndaivaziva, vamwe vacho ndandisingavazivi. Nokuti vari vatsva isi tabva kuuyawo musiwo manheru. Pane vakanga vakapona paiona mukoma Charles Mamvura naBob Killer nevamwewo. Mumwe wacho ini ndandinomuziva akapona, asi vakapona 3. Saka vese 7 ava takatutiriswa muhelicopter. Isu tisakadzopedzesera. Helicopter yakatanga kututirisa ava, tichitutira vachienda. Ndobva tatsanangura kumakomrades kuti ndizvozvo makomrades akafa ndivana Nhengi nevamwe watisiuziva. Asi vaizivana nokuti vanenge vaine marejista avo. Zvikanzi alright, vana Chimbwido, saka zvomoita ndizvokuti imimi kana madzokera kumusha kwenyuku, muchingonochengetedza runyararo rwenyu nevigilance. Hapana munhu ari kusarenda kusvika tasunungura nyika. Tikati zvakanaka makomrades. Tisu tasimbisana paya. Makomrades neni naFaustina tisu takaziva kufa kwemakomrades kusvikira hondo yapera. Hapana watakaudza kuti kuna makomrades akafa kusvikira hondo yapera. Hapana watakaudza. Zvakava zvangu naFaustina nemakomrades. Ndovaiziva kuti vamwe vedu vakaparira pakati. Paivo nemwana wekwaChatukuta ainzi Neva Chatukuta. Remuhondo anga akunzi Lou Mutezo. Akatirenerwa kuno kufront. Saka munhu wataiziva. Pandakafunda inini grade 7 anga atopedza standard 6. Zvokuti pandakaita grade 1 aitori standard 6 pasango. Saka adaro manje iyeye akafirawo ipapo mwana uyo. Ndakatomuziva kuti uyu ndinoBet. Ainzi noBet. Ndikati uyu ndinoBet Chatukuta. Vamwe vacho havana kuvaziva. Saka tazogara iyi yapera iyi. Tagara takukondinya nehondo yedu, tiri kukondinya nehondo yedu. Muna Machi. Ikati yadzoka futi. Munguva dzemanheru. Zvikanzi nemakomrades vanhu vepachoto majaira kutengesa. Manje hatizi kudiritirita. Pano tiri kutorova hondo. Takanga tiri padhake. Makomrades akatodeedzera vamwe vainzi vana mukoma Eva Mochipunza. Ndiye akanga aine pfuti mota bomb. Ndiye akanga ainayo. Nana Siadhuma vakanga vaine LG 12 ine makumbo so ine chipoto. Yakanga ina Siadhuma. Vamwe vakanga vaine
Evermore ndiye akanga ine motorbomb, vamwe vakanga vaine maPG-12 bazooka. Vese vakadaidzwa zvikanzi uyai pano. Masoja akanga auya abva akwira nechikoro, saka vana Mujibha vaitaura kuti makomrades, masoja ari kukwira ari kuuya kunoku. Zvikanzi hatisi kubva, nhasi tiri kutorova hondo pano. Mama muna machi 88 78 tapedza kudya iyo redhiyo idzozi marekodzi edu erumba yakatambwa ka tiri kutamba uku kune kuine vakachengeta kunze kako. Saka zvikanzi nemakomrades hapana munhu ari kurara muno muyadhi muno mucharara vabereki chete. Mujibha Chimbwido munhu wese ari kunorara kumaposto, hapana ari kurara pano. Gambirwa zvari kutaura izvi, masodzi atoadvance atori mukati umu. Saka time yataitonzi iwe warirapa ipa comrade Magumbezi aka Mujibha warirapa, masoja akanga taitowarira mukati memasoja, taiwarira mukati memasoja, hapana yaziva. Saka zvadare izvo tapedza. Pane musikana ainzi Sipiwe mwana wokwamhandu nehanzvadzi yake Shepard, vese vakanga variko kubhesi. Mukoma Morisi vakadedzera vakati Sipiwe ndipe Magumbezi angu. Musoja achibva adedzera kuti Sipiwe ndipe Magumbezi angu. Saka Sipiwe nofunga akaenda nemagumbezi ekumusoja, akabva apfurwa ndobva afira ipapo. Hanzvadzi yake Shepard yakapfurwa futi bva afira ipapo. Hondo bva yatotanga. Makomrades vadedzera kuti ningirikiri, vakadedzera vakati rarai pasi. Proni makomrades, hapana munhu akamuka, vanhu vese. Saka mabara moza kana mubara riri padhuze kashoma kupfuura munhu, nokuti rinosumuka mudenga kudai rozodai. Saka pakarira futi. Saka mukoma Evermore manje vaione mota 82 vakabva vaona pakanga pachibva pfuti. Papa ikati matombo mupfuti dzakanzai, ivo vakawanda nematombo. Saka vakaona paibva chi, ndobva vaenda payadi pepadhake pataya takabhesa, ndobva vaenda kubva vashera motorbomb yavo, ndobva yanoti gichi pane vapo. Ndopfuti padzakati zivi, ndobva zvanzi retreat makomrades GP Chinengundu. Noti isata kutoziva kuti ukanzi GP Chinengundu zvikuru kuti kana kwawaenda nako, kana kwawaenda asi tichasangana apa Chinengundu. Pataurwa GP ndo pari kurehwa kunzi tichasangana ipapo. Saka takatiza vanhu vakamhanya kani. Usiku kwakutanga kupfuna manje. Waiwo usiku musango zvokuti maitizana, waitiza comrade aitiza Chimbwido aitiza, hapana aiziva mumwe kunze konge imi muri vairi makabatana kudai. Ndobva tatiza vanhu bva taenda kwaChinengundu, bva taenda makomrades akafa ipapo, pakafawo makomrades 2. Makomrades 2 aya nasipiwa naShepard hanzvadzi ndo vega vakafa, hapana umwe munhu akafa. Ini ndo pandakangoitawo chifragment chiri papapa, chakatopera. Ndofunga rakatodyika zvakatopera. Takatongoti kumarwa nenhingirikiri nemiti kumhanya kwataita, but chaiwo chifragment. Taenda kwaChinengundu kuya tapona. Mangwana makuseni masoja azara musha, abva apisa dzimba dziya dzese pamba patakaitira hondo paya, vese dzakapiswa dzese. Ndobva vatakura zvitunha zviya izvi naSipiwe naShepard, bva vaenda kunosiya pamusha pamhandu, zvikanzi vakuwasha venyaya yavo igai. Ndobva vavigwa ipapo, asi vakazotorwa vachiendeswa kuHirosi yeMukamba. Ndokwakazoendeswa. Kune kwangotorawo midzimu, hakusi kuti vanopfukunyura. Shepard naSipiwe bva vafa, bva vavigwa ipapo. Isusu manje naEverini manje mwana wabamukuru wangu tikati hondo yanyanya shamwari, hande totorawo dzedu futi, handeiwo kuMozambique kwacho. Ndobva ndarangana ndakati inini naEverini nevana vatete vedu vairi, Edwig naDoreni naBhabhi uya watambotaura uya, taya kwaRuswa uko. Tasvika kwaRuswa kuya pana atete vedu, Bhabhi uya abva ati ina handichadi kuenda.
tikati hauchadi kuenda ukangotitengesa tikaende pfuti tiri kusvika kuuraya hauchadi kuenda saka unosvikotaura kuti vakaenda kupi hauchadi kuenda hapana hausuku akaramba akanda kudzoka ini ndoda kuenda hanchadi kuenda kumozambique tikati orit sara tisava Doreen uya naningi watafurira pamba pamai vavo apa vamboti bvumei vavazoramba tibva tati naivherina kana isusu hatisuzoregera kuenda tisu ava kuna Ruzavi machiduku tiri 2 tabva tasvika mugurupu remakomrades vana Golden Tangenham gurupu iroro tasvika paya saka machiduku muna mainini varimo mukoma wavakarorwa musha medu saka vaipota vachiuya kumusha kwedu vaitiziva pavakanzwa information yekunzi vana tsitsi vari kutsvagwa vanenge vakatoenda kuhondo ivo vakabva vaenda ripoti yekuti vari kuno kwachiduku kuya takangopedza 2 weeks tiripo takamirira kuti takatanzi chimirai pane gurupu riri kuya nematins gurupu iroro parinosvika raakudzokera ndo ramuri kuenda naro saka gurupu riya risati rasvika iko kwakatomboitika hondo futi tiri paden basing tikabuda yemasikati tikabuda futi tiri ikoko tiri kwana Zata nana Nehemiah ndo mabhesi ataienda iwayo saka tadare izvo tikati 2 weeks ka tiri ikokoko ava havasati vauya mai nababa vangu namai vangu tikaona vasvika makuseni vasvika iwe isusu takayambuka muna Mucheke mvura ichisviko takayambuka tikayambuka ivo vakazouyawo kwainai asi yanga yaserera vasvika hanzi tateera vana svika nemakomrades saka kana vachinge vana Chimbwido kuti vabereki vateera kudai hazvichagoni kuti muende hazvichagoni kuti muende chikonzero ndechekuti mateerwa hamuzofambi zvakanaka zvikanzi vana mai nababa chiendai zvenyu vana vari kuteera mangwana hatinoteera mangwana iwayo takambosara tikatopedza kunge svondo zveshuwa takazoteera kubva tadzoka kumusha hatina kuzodzokera futi kuti tiende kupi kuhondo ubva tazongogara kusvikira muna hondo yapera kupera kwakazoita hondo pane imwe yakatomboitika futi mugomo reMasireu yakaitika kwana Chiwenga iyo yakaitika kwaChiwenga zvokuti makomrades akatiza ikoko akauya kweduko auya kwedu takati akuvaziva nokuti ivo vakanga vanzi GP kwaSango saka vamwe vaipfuurira kwedu vamwe vachidii saka takati akutadza kuziva kuti mumwe ndikomrade here musoja here munguva yacho asi vamwe vacho taivaziva taizonzwa vana Mujibha vaizoteera mumese vachibvunza kuti hakunawo makomrades asvika kune here kuti vaone kuti vakakwana here makomrades asi hondo iyi haina vanhu vayakauraya yakaitika paChiwenga isusu ndobva tangoramba ipapo takati akutoita den basing kubva muna 78 tata kuita den basing zvokuti hwedza yakanga yakutonzi Vietnam tata muVietnam nzvimbo yakasununguka zvokuti masoja taitoziva kuti 9 dzikachaya hondo isati kutsina hondo hakuna hondo muswere wese 9 dzikangochaya kusina hondo nokuti havangasafambe vaitoziva kuti pese pane makomrades vanga vasaziva kuti vanowawana papasi pese vanga paine makomrades saka zvadaro takazosvikira pakuti hondo mukati mehondo imomo hondo yapera ndina akanga akandipromisawo akati inini hondo ikapera ndoda kuzokuroora saka taingoti vanondiroora ndoaziva kumusha kwavo saka iye manje zvaakaita akabva atora chikoko chemechisi ndobva anyora zita rake nesenemu yake nemutupo nekwaanobva ndobva andipa akanyora kuti zvikanzi chengeta akanyora kuti Godfrey Chasauka Honde Vhare
Rupinda village. Saka hembe dzake dzese dzadza kugara kumba kwangu. Ndindaenda kugara nadzo. Pakazonzi makomrades akuenda ceasefire. Yabvumiranwa kuti makomrades akande futi pasi. Isusu manje takaitirwa musangano. Vakakukurudza vabereki. Vakavaudza vakati vabereki ndo zvapo isusu takuenda kurunzi kudza pasi. Asi hatisi kuziva kuti zvatiri kuenda uku tiri kunorarama here kana kuti tiri kunobhombwa tiri panzvimbo imwe chete. Vakazivisa zvikanzi asi tiri kusiya mamwe makomrades achasara muno hatisi kuenda tese. Asi veUnited Nation havazvizive kuti kune vamwe vari kudini vari kusara nokuti United Nation ndo ichange yakatichengetedza. Zveshuwa vakasiyiwa vakanga vachichengeta nezvimwe zvombo hazvina kuenda zvakasiyiwa zvakachererwa asi vaya vakasiyiwa vaizviziva pazvinenge zviri. Vanhu vese makomrades akatutirwa vari paSt Denis Goto. Gurupu remurume wangu ndo rakatanga kunopinda mudzapasi nokuti akanga ari section commander. But pakazo ainzi 10 to 10 muhondo. Ainzi 10 to 10 muhondo. Saka iye manje akazenga detachment commander abva pasection. Saka detachment commander aipinda every section. Haana yake aipinda every section. Saka madetachment commanders ndo vakatanga kuiswa kudzapasi. Ndobva vanoiswa mubase 2 kwakuine mabase 1 base 2 base 3. Vakabva kweduku vakaiswa mubase 2 kudzapasi. Ndobva tasara zvedu muya umu makomrades atakurwa aenda tasara madzakudzako akutanga kufamba manje. Amuzoriwa akutanga kufamba takuaona tichinzvenga tichidiniwo. Yezvino takunzi makuda kuzonovhota. Makomrades ari kudzapasika takuda kunovhota. Pekunovhota paya tisu taifamba door to door nemapepa tichifundisa kuti munhu uchavhotera pajongwe. Pajongwe apa uri kuvhotera mutsetso wako uyo haufaniri kunoguma uko. Unofanira kutangira apa uchidai. Takafamba tichifundisa muhwedza takafamba door to door. Vana mbuya vese ava taifundisa kuti munovhota sei. Panguva yekuenda kunovhota zveshuwa takaenda kunovhota. Pano pekunzi tawina patakangonzi tawina pakaitwa independence payapa takauya kuZimbabwe ground paifibudza takapiwa mabhazi 15 namushandira. Rimwe chete raifamba katatu kutakura vanhu muhwedza namushandiro naSolomon mushandira pamwe. Akatipa mabhazi takakwira mabhazi iwayo tikauya muhwedza. Saka isusu tisu takatenga kupinda bhazi rekutanga. Pane vamwe vedu vakasara mumashure vakaona madzakudzako aya ndobva vaatsvinyira zvikanzi hai imi mune pfuti here pfuti dzenyu dzinobuda tii nemafetikuku mazvona. Saka madzakudzako ayabva aridza pfuti. Ndobva vasikana vaya vamwe vacho vanenge vakatokuvarawo ipapo asi hapana akafa hapana akakuvara zvakaipisisa ndokuti vaityawo United Nation yakanga ichichengetedza. Saka ndobva tazouya muZimbabwe ground medu tobva taita independence tichitambirana naPresident Robert Mugabe vachibva kuMozambique. Saka tiri muZimbabwe ground takava tichichengetedza mastage aya taichinjaniswa taichengeta mastage aizosvikira vana president. Ndakatomboenda pastage pacho tikatokurukura naJoyce Mujuru akanga aripo achiti anobva kuMandarweni. Tiri pastage ipapo tichiimba tichifara asi zvaiti ukabvawo pastage ipapo ukangobuda kunze uko wakupinda unotosechwawo. Hazvina basa kuti wanga uri pastage paisechwa. Taiti kuenda kunosecha uko kuuya pastage kusvikira zvapera takadzoserwa nemabhazi edu. Tadzoserwa nemabhazi edu ndo pakazodzoka uyu comrade uyu vakuti ndakakupromisa 10 to 10 kuti ndoda kuroora. Ipapo ndo pavanga vapiwa mari dziya dzainzi dzemadhimobo dzekutanga kubva muhondo. Ndo mari yakauya kumusha kwangu kubva yandiroora. Ndakatoita zvekunonga ndiri pamusha ndaroorwa na 10 to 10. Ndobva iye akanga akudzapasi vachibva kudzapasi ubva vaiswa kuruti demu nokuti kudzapasi uku kwakusina mvura vanga vaiswa kuruti.
Saka ndikatoenda kumusha kwavo kunoona kumusha. Ndikabva kumusha baba mukuru mukoma wake akatouya kumusha kwangu, vakauya vakati ndikatononga. Vabereki vangu vakaroorerwa, vana tete vangu vakatoungana vakaroorerwa zvakanaka. Kuzobva ipapo ndobva ndaendeswawo kumusha kwake kwaMutare kuHondevhani. Takanogara takapiwa zvipo zvedu zvevana 2. Ndo pavakazoshayika zvavo, vakarwara vari kuDRC. Vakamboenda kuSomalia vakadzoka, vakazorwara vari kuDRC. kuSomalia vanga variko kuUnited Nation, vakadzoka vakazorwara vari kuDRC. Ndo pavakazouya vachibva vazosvikoshaya muna 99. Pavashaya 99 ndo pandakazoto kamari kaya kabuda kubasa, ndobva ndauya kubva ndatsvaga panapa, ndobva ndatenga 2 rooms iyo neiyi. Ndobva ndatanga kutakura bhegi rekutengesa muSouth Africa. Ndo pandakazovaka dzimwe 4 rooms dziri uko. Ndo mararamiro atakaita munguva yehondo kusvika pari nhasi tiri pano. Ndine vakomana vangu 2, mukomana 1 ane vana vake 3, mumwe wacho ane vana 3, asi vakomana avo vese vari kuSouth Africa. Asi vazukuru ndinavo kuno. Handiti. Nemuroora 1 ari kuno, mumwe muroora ari kuSouth Africa. Handiti. Uyo wekukuvara akazita sei? Wekukuvara uyo akarapwa akazopiwa simbi. Aitonga akapiwa chisimbi nokuti gumbo ranga rakadembuka iro. Atengerwa chibhutsu nesimbi asi akazoshaya. Akazoshaya. Handiti. Kana iye mwangu wokusakuvara Faustina akazoshaya. Akazoshaya. Saka naComrade 10 to 10 zvakatanga sei? naComrade 10 to 10 iya pfuti dzairira kapa imautombona nguva yekupfimbana. Amona kunyora muchikoko kuri kuti hazvisi kubvumirwa kai, hazvisi kufanira kuzivikanwa kai, asi munhu ada munhu ka. Paakanditi uya nehembe dzangu dzapasi, ini mari handina ka. Mari vanga vanayo ivo amai vangu manje vakati kudza pasi kwacho unokuziva. Ndikati handimbokuzivi. Ndikati mochitondipa mari, zvikanzi ndaiwana kupa handina mari. Ndikati manje kana musingadi kundipa mari yacho ndakukupa hembe dzacho mubva machengeta imimi, nokuti inini apa akanga akanditi ndikauya nehembe idzi ndirifanira kuenda kwatete vake hanzvadzi yake kubocha kundinoona tete vake vachindionawo. Saka mai angu vakakwereta mari vakandipa, ndikanokwirira bhazi kudorova. Utoona boyfriend. Ndobva ndabva kudorova, ndobva takwira bhazi redu, vataburuka pamarenga, vandakwira bhazi rinoenda Bechinafu, vataburuka paZusi, vatachienda muDzapasi. Vandanomuona, ndobva andipa mari, ndobva tafuma nchipinda mubhazi. Ndobva tanoburukira panonzi paMuzokomba. PaMuzokomba kwakanga kusisina transport. Takarara paMuzokomba. Ndarara paMuzokomba takafuma kumuka. Takafamba the whole day ndichifamba netsoka. Nebhegi rangu kumusana. Mubhegi mangu maive chekufuga, maive nekenduru, maive nemechisi, maive nechekudya, maive nesipo netauro. Ndo zvakanga zviri mubhegi mangu. Rakati raakuvira, rakavira taamune rimwe bhuku rinonzi rekwaGudo kudhuze nekugomo reRomo reHoto. Vandangoti tudzimboto ndiende ndinokumbira apo ndiwane pekurara. Handisati ndayambuka Save izvozvo, ndichiri kuno kuBhoera. Apa ndoda kuenda mubocha. Ndabva ndaita sezvineiwo, mukomana waipapo kubva nditi pane vamwe akaroorwa kunoku anobva kuHwedza ikoko kwati. Ndikati mudai Gambirwa ndemaodhingirandi wataitozivana naye munguva yehondo. Angaroorwawo ikoko, ndobva ndamuona. Apawo pamba apa pane vana vepo vakanga vaenda kunovhima muna Save. Saka vanga vasiya pfuti dzavo dzekuvhimisa muna Save. Vachibva vati mangwana tinoda kutonotora pfuti dzedu muna Save, saka tobva takuperekedzai tonosiya takuyambutsai Save, tokuratidzai nzira yekwani yekwaGonora. Zvakanaka. Mangwana acho makuseni vabva vanditora, mumwe atakura bhegi, taenda. Vakanondisiya pamba paatete wangu chaipo, maGonora mubocha. Apo.
atete vozodaidzwa pavakanga vaya kuonawo hanzvadzi kudza pasi, vanzwa kuti hanzvadzi iri kudza pasi, ndopavakaudzwa kuti ndichatumira musikana wangu anenge akapfeka hembe yakati. Saka ndakanga ndakatonzi unofanira kupfeka hembe yandakaudza tete kuti uchange wakapfeka hembe. Ndobva ndaenda kuya tete vayabva vasvikapo, takafara tete, ndikati ndiri kudzokera mangwana swanzi azviite. Bva vauraya mbudzi yavo, vataurayirwa huku, vatadya. So ndakatozoita 2 days ndiripo. Uyo akutya manje kuti ndakarasika, ari kudza pasi. Hakuna mafoni ka? Hakuna. Akutya kuti pamwe ndakarasika. Bva zvanzi nemukuwasha, ndokuperekedza yambuya. Zveshuwa ndakakerwa nemukuwasha, soro namutsai kubva kudza pasi. Kubva kubocha. Takamuka ikoko kubocha kwacho kwaMarange ka. Kwagonora ikoko kuma 3:30 kwakuti mbu kuchena. Takapinda mudzapasi richivira. Nebhasikoro. Kwakanga kuri kuri. Saka ipapo ndopa akabva aita simba rekuti aiwa ndinonobvisa pfuma munhu ane chido chekuroorwa. Neniwo ndobva ndabvumawo kuti munhu hama dzake ndaiona. Ndakuziva kuti ane hama yake. Nekuti mumashure mutesi kuti vanhu vasina kumusha. Apa kumusha ndakanga ndamboenda kunoona. Ndobva ndazonoona hanzvadzi yake. Saka ndakanga ndane chivimbo. Kuti tinoita. Saka chikoko chakazinda. Chakazongoraswa kanda kunyatsoziva. Ndakazongorasa ndaenda kunyatsoziva kuti munhu anonzi Godfrey hanzi 10 to 10 ndire muhondo. Sa imi mano kwachoto aitengesa ndiani? Machoto mainetsa kuti unyatsoti uyu mutengesi. Asi manje isusu munguva mukupera kwakaita hondo takambotumwa kuDendenyore kuna vamwe mukoma wedu, ndina munin'ina wangu anoitwa Everina ari pakuwadzana. Tatumwa ikoko takudzoka, takateerwa nemadzakudzako ekwaSmith. Taitovatya, ndobva vauya nesu vachititeera iwe, ndobva tavatiza takusvika kwana Chirinda. Saka tasvika kwana Chirinda kuyoko, pane ainzi Sadbuku Mutangadura. Aidhibhisa dhibhi rekwedu. Kwakuona vana Jeki, vana mudhara Jeki wekumusha kwedu baba mukuru wedu. Tanzania takaona vana Tsitsi naEverina vaine madzakudzako. Zvokuti tingadai takatouraiwa hondo yapera. Kwakutotuma vanhu kuenda kuDendenyore kunoinvestigeta nyaya idzodzo. Isu kwakutorwa nemadzakudzako acho akatoenda tombazana kuti ari kupi. Ndopaakazoona kunzi inyaya isina basa. Zvokuti baba mukuru wedu vanga vatomira. Zvokuti dai kuri kuti madzakudzako yakaonekwa kuti chaiwo chokwadi, takatouraiswa nababa mukuru wedu. Plus vanotori nevamwe vanhu vavakaroverera kusvikira vakafa. Aivo sekuru vedu vainzi vaNikora. Vaivo nevakadzi vavo 2. Vakadzi vavo ndo vandakanyatsoona vachirovererwa ndirimo namudhara Jeki achinyatsoti taurai. Rohwai, hamusi kuda kutaura chokwadi. Hanzi vanga vaitosiya. Zvakanga zvaitika ndezvokuti papa ine vasikana vaibika kubhesi, Megi naSelina, vana vamainini. Amai guru avanga vasisina mwana mudiki, vanga vangozvinwirawo doro ravo plus vaisvitsa fodya. Saka sekuru vanga vakasotofa vauraiwa futi nemakomuredzi, vakarohwa nemakomuredzi vakasvika pakufa. Vachinzi vane gona nemakomuredzi. Saka kubhesi makomuredzi achipinda makuseni, iwo ana Charles Mamvura wandaitaura uya, akapinda mubhesi ndobva asvikoona nhekwe yefodya papochito paigara makomanda. Iyi nhekwe yanga iri yamai guru ava. Ndobva vabvunza, hapana, mai guru ava vatomukawo makuseni vachitsvaga nhekwe yavo vaishaya, vabva vaenda kuhwawa kwavo kwaSango. Vanoswera vachitoitawo zvokukumbira fodya, havana fodya. Hepano vanhu vaunganidzwa, vatorwa. Ivo vana mai vaya vari vairi vaiswa mubedroom. Isusu vana, ini ndakanga ndiri mukomiti yana Chimbwido, ndakanga ndiri PC, political commissar. Ndo zvandakanga ndiri, zvokuti ndaipiwa povho ndoaiadresa, ndichiimba
ndichivatsanangurira kutanga kwakaita hondo nepayakambomira ikazosumudzira nekuzopinda kwakaita makomuredzi vakuziva kuti totanga tataura nepovhu ndokuti tisatengeswe. Ndakaenda kudzidzisa nokuti takanga tazvidzidziswa. Saka sekomiti takapinzwa mumba muya, mamina namai vaya. Ndobva baba mukuru vaya vakutanga kuti Nekwe ndiani? Makomrade ndiyakabvunza kuti Nekwe ndiani vana mai? Mbuya wangu vaya vakabva kuti mwanangu waita hako ndatoswera ndisina ndichitoitsvaga waiwanepi? Zvikanzi mama isa kupi? Zvikanzi handisi kutomboziva ndaishaya chete. Mai nini vacho vabva vati ina handisvute fudye. Iye ndiye anosvuta fudye. Vabva vati ina handinowa mwana anoenda kubhesini. Iye ndiani vana vanoenda kupi? Kubhesi. Ndobva vanhu vatanga kurohwa. Vakangofuma vakafa vese vari makuseni. Uyu akafira mavairoverwa, uyu akafira mukicheni make. Vese vari vairi. Saka baba mukuru vaiti bvumai chii? Vaiti bvumai kuti Nekwe ndiyenyu. Mai ndimakaisa kubhesi. Achiti handiende kubhesini. Handina mwana anoenda kubhesi. Uyu achiti waina handisvute fodya. Ndione vana vanoenda kubhesi. Saka vakarohwa kusvikira vafa. Vanhu ava makavaviga sei? Vakavigwa, makomeredzi akati torai muvige. Saka musha wakavatora vakanovigwa. Vakavigwa. So painzi nemupurisa kuti musadzokere kumusha kwachoto hakusisina musha. Ainyepa? Angasi muri masapota ka. Saka mukaenda futi makunobikira makomeredzi kauko. Alright. Aida kuti mudzokere uko. Musha wakanga uri kutaurwa ndeuyu mimwe iyi hapana musha wakambenga wapiswa musha imu. Kana paibikirwa hapana mbopiswa. Hapana pakambe papiswa. Asi vanhu vakanga vatiza nekutya hondo. Vachidzoka mbichana. Yasi hapana musha wakapiswa ndiwakapiswa muna 78 uyu. Muna March. Padhake pababa mukuru vedu apa. Ndopane musha wakaparara wese. Makanga mine secret yaminayo yemakomrades 7 akafa. Makaziburitsa sei? Honde yatopera. Honde yatopera sekutaura kwandiri kungoita nemiko makutozviziva kuti pakafa 7 makomrades. Hatinombozvitaura. Asi makomrades aizviziva. Saka ipapa iri last year but 1 ndakazofonerwa kubva kumusha uku. Handisati ndatofonerwa inini. Ndichiri kwaMutare. Ndichiri kugara kumusha. Murume wangu achiri mupenyu. Mai vanobheti vaya vakanga vanzwa karonyerekupewo kekuti mwana wenyu tatiinaye pabhesi manheru. Asi vanga vasingazive kuti akapona here kana kuti kudii, but vanhu vakataura kuti nobheti taionai nokuti vaimuziva. Ndobva vanzi vataura kuna baba wangu svikanzi kana tsitsa azouya muzondiudzawo munotorayira kudhibhi. Ndoda kumuona kuti andiudzawo kuti mwana wangu akaendepiwo. Saka zvadaro ndazouya uzoshanya uku. Baba wangu wabva vaendesawo shoko kwachatukuta kuya. Mai vanobheti vamukira vauya. Makuseni toone chembere yasvika. Ndauya mwanangu. Ndiri kubvunzawo kuti nobheti anonzi makamuinaye manheru aitika hondo akazoendawo nekupi. Ndikati amai ndine urombo. Nobheti akafa. Inini nobheti ndakamutakura nemaoko angu. Akafa. Asi nhasi kuti ndikuti handienda kuratidza kuti nobheti anga akarara apa handichazvikwanisi. Nokuti vanga vakawanda makomuredzi. Muchatakura nemudzimu wevamwe mukanesawo musha menyu. Imi chenyu chingozivai kuti nobheti akafira pahondo yakaitika pani? Pachoto. Ndizvo chete. Zvokuti ndichakuti nhasi handienda kuratidzai papa ina nobheti handizvikwanisi. Kureva kuti vakazongonoita chivanhu chavo vari kumusha kwavo ikoko. Saka zvadaro vakazoti last year but 1 pane mumwe futi akanzwa kuti munin'ina wake mukoma wake akashayikira pahondo yakaitika kwasvosve. Akanzwa naMike Nyambuya. Comrade Mike Nyambuya. Handimovaziva ka? Vakanga variko.
asi vanga vasiri pahondo apa but vakanga vanga vari section commander saka detachment commander saka vaiziva kuti section yakati ine makomureds akati section yakati ine makomureds akati saka ndivo vakaziva kuti uyu kufa kunesu akafira pachoto saka paakazoona hama dzavo idzi nokuti vese vanobva kwahondi kwaunoko akabva avaudza zvikanzi imi munin'ina wenyu akafira pani pachoto tsvagai vanhu vekwachoto munhu kwachoto kwacho kwakadai kwakadai ndobva vadirektwa ndobva vabva vaenda kumusha kwedu kwachoto bva vanosvika vakaenda vari vatatu mukoma nemunin'ina nasekuru hanzvadzi yamai wavo vabva vaenda kwachoto kuyo vasvika vabvunza nyaya yavo vataura nyaya yavo vabva vaendeswa kwasabhuku vabva vanzi hanzvadzi yacho iripo vabva vadedza hanzvadzi yangu yabva yandifonera sisi pano pane vanhu vari kuti vari kutsvagawo munin'ina wavo akashayikira pahondo yakaitikira pedu yemajeti nokuti pedu paakutonzi pachoto majeti yemajeti tikati vakadidini zvikanzi bva vatsanangura ndikati ichokwadi kana vari kutsvaga mukomana akadai akadai ainzi Joe kufa kunesu kufa hakurambwi zvechokwadi akafira pahondo yakaitika pedu asi vakaenda kunopiswa ndobva vachipiwa foni nhamba dzangu ndobva vandifonera ndobva vazouya vanogara kuchitungwiso ndobva vandifonera ndobva vauya kunoku tikati tofamba sei kusvika kumba kwenyu vakatouya vakagara pavari vatatu vati tisu tauya tine hama yeduwo yatisi kuziva kuti yakatsakatikira kupa asi nyambuya akatiudza kuti pahondo yakaitikira pani pachoto zvinoti akanzwa kuti imi ndimi maka murimo muhondo macho mukabuda ndikati ichokwadi hama yenyu yakafira muhondo yakaitikira pedu asi handigoni kunokuratidzai kuti akanga ari apa asi kumutakura kuisa muherikoputa vachienda kunopiswa kwarusapi ndakavatakura ndinozviziva saka umwe umbowo hwevanhu vairi vakafira muhondo imomo hwandakapa kuvabereki vavo handitika aiwa vahanzvadzi ndatenda zvekuti muri PC aiwa zvabuda chasara ndechekuda patinopedza kuti mutivharire nekambo kaikufadzai kaisumudza morari pachota panditika kaisumudza morari kaifudza morari pachota manje ndinozodairwa nandega mwe chimbwida apinda ana mjibha ana Frank varipo angatomboberekwa sinozokuita mahungira saka sanofunga ikambo kacho aiwa hatimbofunga turipo alright saka ndivhare chirongwa imo zitasi mubva mazokwidibira nekambo ikako. This is Tsitsi Choto's liberation story. Guns, tears, bravery, and at the end, love. She also ended up getting married to Comrade 10-10. His real name, Godfrey from Wonde. If you are just watching us now, rewind and start again and watch the bravery of Tsitsi Choto's story. And on behalf of our producer, Frank Wesere, my name is Robert Tafmani. For now, we close with the song from Chimbwido, Tsitsi. Keep watching the program, The Forgotten Veterans. Vana mai vaingoneswa nemabhuno kavaibvunzwa mwana aripiko mindiro yavo yaingotenderera nekuti vaiziva zvinovasungisa vaitaura vari kumapurasi vaitaura vari kumadhorobha vaiziva zvinovaurayisa kwahonde kwatakabva nako kunorimwa madhumbe muinyanga matakafamba namo umo munorimwa tuti usendinari kwatakabva nako kunorimwa magwere vana mai deiko tatouya vana vefu taitaura nemika taichema nemika vana mai tambudzika nyika yedu iri kuuya takanyu zvinogumbura kwazvo zvinogumbura kwazvo kutaura kuno zvinogumbura kwazvo kutaura kuno zvinogumbura kwazvo zendekera kangoma chakanyuka zendekera kangoma chakanyuka zendekera kangoma chakanyuka zendekera
aka kana secret boss kabva kapinda nekuhondeka kwakomrade 10 to 10 kane to love bites mukati adika aiwa tinotenda. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo abata imanya takabatesa tikichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo abata imanya takabatesa tikichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila